hapasina nidhe kuti ndizvitaura kuti ndozani vakundiziva mese. Nyaya hombe yataitira press conference iyi ndeyekukuyeuchidzai kuti kutaura tataura, right, tava kuda action. Uyu murume uyu anonzi Emmerson Mnangagwa takamupa mukana wokuti ngaaende aziye president atanga kukumbirwa kuti aende peacefully. Tinana Mbeki, tinana Zuma, tinana the late President Mugabe, vakakumbirwa kuti vaende, vakaenda vaine unhu hwavo. Asi uyu nokuda kuti munhu akaunganwa nematsotsi akawanda. Matsotsi aya aba ndinoshaya kuti izvo hama dzake dzinosiya hama yavo ichikepswa nematsotsi furirwa nematsotsi, because matsotsi aya anoda kuramba achiluta upfumi hwenyu imi muchishupika. Saka vanoda kuti kana iye ari mupawa vanoramba vachiluta. But matsotsi aya mangandiko 500 to the most 1000. Ndo vanhu vangatinetsa isusu vanhu ivava. Ndo vanhu vakatinetsa vasingambozivikanwa kuti vakabva nekupi. Saka ini ndiri kuti mhuri yeZimbabwe, kushupika kwedu isusu vana veZimbabwe kwanyanya nokuda kwekupusa kwedu, nokuda kwekuregerera matsotsi aya achiti abusa. Tinotaura nyaya dzakawanda dzaitika munyika munomu. Tikada kuongorora kuvarimi vedu, 70% yavarimi vedu, right, pane chirimwa chinonzi cotton chakaintroducwa nguva dzana Smith. Charimwa kumativi mana ese enyika kubva kunana Mount Darwin, vana Bindura, vana Mazowe, vana Shamba, vana Bhurwi, Mzarabani, Dande, Sanyati, Gokwe, Chiredzi, name it. Right? Ndo yakapa varimi vecotton mbiri kuma areas ikoko. Mafarmers aikwanisa kutenga manew tractors, mafarmers edu aikwanisa kutenga manew motikari nyuwani chaiyo inobuda inobviswa mapepa. Asi nokuda kwematsotsi industry iyoyo yakaurawa. Urombo hwakumamisha uku hunonzwisa tsitsi.